Toda kuenda pamberi paMwari tichinyengetera. Ari kutaura kusina munhu angagone kunzwisisa, kusina munhu angagone kupredicta zvinodiwa nemwoyo. Jesu oti mumwoyo memunhu mune mifungo yakaipa, oti hakuna chinobva kunze chingasvibise munhu. Asi munhu anosvipiswa nezviri mumwoyo make. Ndokubva ndatonzwisisa kana kuti yanhau yemwoyo yakudaiwo pachako. Mwoyo unogona kukutadzisa kutenda Mwari. Mwoyo unogona kukutadzisa kunzwisisa Mwari. Mwoyo unogona kukutadzisa kuona pfungwa dzaMwari. Moyo unogona kuti Mwari vakufamba, moyo wokuti mwoyo wokuti hausi kufamba. Mumwe akazoti zvinodiwa nemwoyo wangu zvandikona. Zvoreva kuti mwoyo unotoda tunhu twakawanda. But bhuku roti tangai kutsvaka zvoushe hwokudenga kuti zvimwe zvese zvigone kuteera. Zvoreva kuti kana mwoyo wemunhu usingagone kutsvaka zvoushe hwaMwari, zvimwe zvese zvinogona kunetsa kuti titeere. Unogona kungouya kuchechi zvezita mwoyo usingadi. Unogona kumhoresa vamwe vanhu zvezita mwoyo usingadi. Unogona kunyemwerera vanhu zvezita mwoyo usingadi. Unogona kupa vanhu hembe dzokupfeka zvezita mwoyo usingadi. Unogona kutotsanya pama 10 days mwoyo usingadi. Unogona kutoroorwa mwoyo usingadi. Unogona kuenda kubasa mwoyo usingadi. Unogona kugara pakati pehama mwoyo usiri kuda kuti ugarepo. Vana baba namai, mwoyo wemunhu hakuna anouziva, asi bhuku rati Jehovha anonzvera itsvo nemwoyo. But pano patazoverenga ndopati kana maakunyengetera, itii Jehovha, bvarurai mwoyo wangu, regedzai kubvarura hembe dzangu. Mwari ngaaregedze kubvarura zvinooneka, asi Mwari ngaabvarure mifungo yatisingaoni. Mwari ngaabvarure zviri mumwoyo mako zvatisingaoni, zvaunorangarira pakati peusiku. Kune rimwe godo rinosimuka, kune dzimwe hasha dzinosimuka, kune kumwe kunyeya kwaunonyeya nemwoyo wako, kune kumwe kusvora kwaunosvora nemwoyo wako, kune kumwe kusanzwisa kwaunonzwisa nemwoyo wako. Iwe wakaprofitwa neshoko raMwari richinzi muchanzwa asi hamunganzwisise, muchaona asi hamungaonesesi. Ibasa remwoyo ranababa nanamai. Asi da kuti uinde pamberi paMwari nemwoyo wako uti, Mwari, in 2023 chimbobatai mwoyo wangu ndigone kukunzwisisai, ndigone kukunzwai, kuti your will iitike muupenyu hwangu, kuti your will iitike kumhuri kwangu. Jesu anoti let your will be done. Anoti dai zvaibvira mukombe uyu ngaupfuure, zvichireva kuti Jesu akanga asingatodi, zvichireva kuti mwoyo waJesu wakanga watoramba. Paakaona muchinjikwa mwoyo wakanga waremerwa, asi Jesu anoti ngakuregedze kuva kuda kwangu, asi ngakuve kuda kwenyu. Da kuti uinde pamberi paMwari, mwoyo wako ngaudzidze kutenda Mwari kunyange zvinhu zvikasatengwa. Dzidzisa mwoyo wangu kuti Mwari makanaka, kunyange vana vakaita musikanzwa. Dzidzisa mwoyo wako kuti Jesu muri mutsvene, kunyange vana vakakutuka. Dzidzisa kuropofadza vana vako nemwoyo wako. Kune vanhu vanongoti mwana wako waita basa, asi mwoyo usiri kutenda. Vabereki vakesa vana nekuda kwemwoyo. Mwoyo wako unokurangaridza zvawakaita musikanzwa uri mhandara. Mwoyo wemunhu haukanga unowana baba nanamai. Misikanzwa dzamakaita muri tisikana unogona kuchembera uchiuziva. Maiwe zvangu ndati unogona kusvika mukufa uchiuziva. Mwoyo wemunhu wakaita kuti vanhu vaende kuguva vakatsamwa, vakamuka zvipoko vakatanga kunetsa, nekuti mwoyo wakaenda usina kuregerera. Bhaibheri rangu rinoti zvandinoda kuita sandizvo zvandinoita, asi zvandisingadi kuita ndo zvandinoita. Une zvinhu zvausingadi kuita, asi unokaruka waita nekuda kwemwoyo. Da kuti ubate mwoyo wako inde nepamberi paMwari, woti ini ndiri mai weruwadzano. Mwari, kana ndakufamba muguta ngandifambe samai weruwadzano. Woti Mwari, ndiri mufundisi muguta rino, kana ndakurarama ngandirarame semufundisi. Woti Mwari, ndiri muvhangeri, kana ndakufamba ngandifambe semuvhangeri. Mwari, ndiri kupraise and worship, kana ndakuimba ngandimbe semwana wenyu. Asi mwoyo wemunhu unonyengera, ndianiko anouziva? Ndoda kuti uti Jehovha, ndimi chiramu, ndimi munorapa mwoyo. Hakuna anogona kurapa mwoyo. Ndati mapiritsi haasvike kumwoyo, ndati shamhu haisvike kumwoyo. Mwana unogona kumuti enda kuchechi, ongoya kuchechi zvezita, mwoyo uchiti muchembere. Muri kuziva here, une mazita unotumidzwa nemwoyo, une mitupo yawakapiwa nemwoyo, une manickname awakapiwa nemwoyo. Asi ndora anoti Mwari batai mwoyo wangu, kana ndakuita zvinhu ndiregedze kunyengera. In 2023 mutsvene, ngandiite zvinhu zvangu nemwoyo wangu wose sezvakaprofita neshoko raMwari. Zvinonzi ida Mwari wako nemwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose, nokuita kwako kwose. Da kuti uti Mwari, mumwoyo mangu ngamugare zvokwadi, mumwoyo mangu ngamugare kutendeka, mumwoyo mangu ngamugare kuvimbika. Chero pabasa pasina bhosi ari kuona, iti Mwari, handigoni kutora sendi remunhu, maiwe zvangu. Iti Mwari, handigoni kutora chemunhu. Mwoyo wako ngaukudzidzise kudzosa zvinhu zvava. Iti Mwari, dzidzisai mwoyo wangu kusachiva. Handoparidza here pa? Iti Mwari, dzidzisai mwoyo wangu kusayemura zvinhu zvavanhu. Dzidzisai mwoyo wangu kugutsikana. Mwari, dzidzisai mwoyo wangu kugutsikana. Rudo haruna manyawi. Dzidzisai mwoyo wangu kubvisa manyawi. Bvisai kuzvida mumwoyo mangu, bvisai kunyengera mumwoyo mangu. Da kuti ubate mwoyo wako Mwari, woti nzverai mwoyo wangu, sezvakaita muimbi wekuchechi kwedu anoti ndicherechedzei Mwari. Iti Mwari, torai mwoyo wangu muunyike muropa. Kana maunyika muropa kuti mugone kuushambidza, kuti ndishaiwe chipomerwa kana hasha dzemwoyo dzasimuka. Mwari, bvisai hasha mumwoyo. Mwari, bvisai zvinorema zvemwoyo. Mwari, bvisai zvikozhero zvemwoyo. Mwari, bvisai zvivi zvemwoyo. Mwari, bvisai kunyengera kwemwoyo. Mwari, bvisai kuona kwemwoyo. Mwari, bvisai kunzwa kwemwoyo. Une vanhu vavakavenga vasina mhosva nokuda kwemwoyo wako wakakuudza kuti havakufarire. Une vanhu vausingasvike pamba pavo nokuti mwoyo wakakuudza kuti ndo vakakuroya. Une vanhu vausingadi kuona. Kune hasha dzekuti ukatarisa vanhu unonzwa kusema vanhu. Mwari ngaabate mwoyo wako. Mwari ngaabate mwoyo wako, ugone kuda zvisingadike, ugone kutamba nevasingatambike nawo. Ndo zvakaitwa naSolomoni paanoenda pachigaro achinamata. Solomoni asati aita mambo anoti, Mwari, batai mwoyo wangu, ndichatungamirira mapenzi. Batai mwoyo wangu, ndichatungamirira vasinganzwe. Batai mwoyo wangu, ndichatungamirira vanondivenga, ndichatungamirira vanondinyeya. Batai mwoyo wangu, batai mwoyo wangu, batai mwoyo wangu. Zvikazi kuti ndigone kufadza vese, kuti ndigone kufadza vese. Muimbi wokuchechi kwedu anota, hatina chimwe chatinoraramira asi kuti ndifadze Muponesi, asi kuti ndifadze Muponesi. Iti Mwari, bvarurai mwoyo wakuwa. Iti Mwari, bvarurai mwoyo unonyepa. Iti Mwari, bvarurai mwoyo unovenga, bvarurai mwoyo usingaregerere. Chimboita saDhavhidha, create in me a new heart. Bvisai mwoyo unokara, bvisai mwoyo unoda pfuma, bvisai mwoyo unozvikudza, bvisai mwoyo uyo Mwari, bvisai mwoyo uyo Mwari. Torai mwoyo wangu muunyike, torai mwoyo wangu muunyike. Nyika yatinorarama yaoma, nyika yatinorarama ine zvigozhero, asi torai mwoyo wangu muunyike. Itikumbira mwoyo wegwai. Iti Mwari, ndipeiwo mwoyo wegwai, kunyange vakandivenga. Iti Mwari, ndipei mwoyo, mwoyo wegwayana, mwoyo wegwayana, mwoyo wamakapa Jesu Kristu, kunyange vakandipfira. Ndipei mwoyo wegwai, ndipei mwoyo wegwayana. Kumbira mwoyo wegwayana, kumbira mwoyo wegwayana. Takaitwa makwai pakati pamapere, takaitwa makwai pakati peshumba. Ndozviziva vachanditaura, ndozviziva vachakunyeya, ndozviziva vachakuzonda, ndozviziva vachakudzikisira, ndozviziva unoona zvakawanda, ndozviziva munyika muno maunorara, ndozviziva uchashayiwa mari, ndozviziva uchashayiwa zvokupfeka. Dzidzisa mwoyo wako kuvimba naMwari. Iti mwoyo wangu, vimba naJehovha. Iti mwoyo wangu, vimba naJehovha. Rega kusendama panjere dzako, rega kusendama panjere, rega kusendama panjere dzemwoyo. Kumbira mwoyo wegwayana, kumbira mwoyo wegwayana, kumbira mwoyo wegwayana. Muri mai muvhangeri, ndatikumbirai. Chechi yamunotungamirira inorema. Muri mai mudhikoni, ndatikumbirai. Chechi ine mavanga. Iti mwoyo wangu une mavanga, ndine mavanga nemwoyo wangu. Ndakapiwa vanga nemurume, handisati ndamuregerera. Mwoyo wangu une mavanga. Ndakapiwa mwoyo nevana, ndakapiwa mwoyo nevanasikana, ndakapiwa maronda nemurume, ndakapiwa maronda nevana. Ndakapiwa maronda kuchechi, ndakapiwa maronda kubasa, ndakapiwa maronda kudzinza, ndakapiwa maronda kumhuri. Iti Mwari poresai moyo, iti Mwari bvarurai moyo wangu, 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 iti Mwari bvarurai moyo wangu. Muri mufundisi ndozviziva, asi kuvenga hakuna kuti uri mufundisi, kuvenga hakuna kuti uri muvhange, kunyepa hakuna kuti uri mai mudhiko. Zvinoitika vana baba nanamai, zvandisingade kuita ndizvo zvandinoita, zvandinoda Mwari handiti zviite nokuda kwemwoyo, nokuda kwemwoyo, nokuda kwemwoyo. Zuva riye Mwari makati kuna Samueri, usatarisa chimiro chekunze, asi tarira mwoyo, asi tarira mwoyo, asi tarira mwoyo. Nzverai mwoyo wangu Mwari, nzverai mwoyo wangu Mwari, nzverai mwoyo wangu Mwari, nzverai mwoyo wangu Mwari, nzveraiwo mwoyo, nzveraiwo mwoyo wangu, nzveraiwo mwoyo wangu, nzveraiwo mwoyo wangu. In 2023 iti Mwari nzveraiwo mwoyo, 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 iti Mwari nzveraiwo mwoyo. Kumbira mwoyo wana Abrahama anovimba naMwari asina vana. Kumbira mwoyo wana Rute anoti handitadzire Mwari. Ndozviziva uri muwismo kariya kadekebosha, ndozviziva uri single mother, kune vanotora advantage, asi kumbira mwoyo waRute, iti Mwari ndipei mwoyo, iti Mwari ndipei mwoyo. Uri une varoora iwewe, kumbira mwoyo waNaomi, iti Mwari pakati pevaroora ndiiteiwo saNaomi, ndiiteiwo saNaomi, ndiiteiwo saNaomi, ndiiteiwo saNaomi. Unotadza iwewe uri mambo, une simba iwewe uri mambo. Kumbira mwoyo waDhavhidha anoti ndiri mambo hangu, asi ndichabvarura mwoyo ndichienda pamberi paMwari, ndichienda pamberi paMwari. Kumbira mwoyo waPita. Pita anoramba Jesu katatu, asi Pita anoti mwoyo wangu dzokera kuna Mwari, mwoyo wangu dzokera kuna Mwari, mwoyo wangu dzokera kuna Mwari. Bvisa mwoyo wechiramwa, bvisa mwoyo wekuramwa, bvisa mwoyo wekuramwa, bvisa mwoyo wekuramwa, bvisa mwoyo wekuramwa, bvisa mwoyo wekuramwa. Iti Mwari handicharamwi, iti Mwari handicharamwi. Semwoyo wamakapa Pita, ndicharamba ndichidzoka, ndicharamba ndichidzoka pavashe dzenyu. Kumbira mwoyo waPauro. Mwoyo waPauro unogutsikana. Pauro aiva nemunzwa mumuviri make. Pauro aiva nemunzwa achirwara, asi haana zuva raakatuka Mwari, haana zuva raakasema, haana zuva raakaramba Mwari. Pauro anonzi nyasha dzakakuringana. Kumbira mwoyo unogutsikana nezvaunazvo. Kumbira mwoyo unogutsikana nevana vako. Kumbira mwoyo unogutsikana nemhuri yako. Kumbira mwoyo unogutsikana nedzinza rako. Kumbira mwoyo unogutsikana wakafoira form 4. Kumbira mwoyo unogutsikana yati usina chaunacho. Kumbira mwoyo unogutsikana usina kuvaka dzimba. Kumbira mwoyo unogutsikana usina kuchata. Kumbira mwoyo unogutsikana. Kumbira mwoyo unotenda. Kumbira mwoyo unotenda Mwari. Chingokumbira mwoyo unotenda. Kumbira mwoyo unotenda. Mwoyo wana Mirie. Kumbira mwoyo unotenda. Mwoyo waka Jesu Kristu. Mwoyo wakanga una Jesu Kristu. Wokufamba nevasingafambike navo, wekugara pasingagarike. Mwoyo wakanga una Jesu Kristu. Mwoyo usingasemi hama, mwoyo usingasemi shamwari, mwoyo usingasarudze, mwoyo usingasarudze. Nekumba kwaZakeyo anosvika. Kumbira mwoyo wakanaka, kumbira mwoyo wakanaka, kumbira mwoyo usina kunyengera, kumbira mwoyo usina manyawi, kumbira mwoyo usina kuzvikudza, kumbira mwoyo usina nhema, kumbira mwoyo, kumbira mwoyo. Iti Mwari ndipei mwoyo, iti Mwari ndipei mwoyo, iti Mwari ndipeiwo mwoyo, iti Mwari ndipeiwo mwoyo, iti Mwari ndipeiwo mwoyo. Create in me a new heart, create in me a new heart. Haugone kuregerera, chikumbira the new heart. Iti chindipai mwoyo mutsva. Ndine vandakasungirira pamwoyo. Vamwe venyu makati mukwasha asati atenga jira handigoni kumuregerera, kana ndisati ndatengerwa mombe. Handigoni kumuregerera. Kumbira moyo unoregerwa pasina mubhadharo. Kumbira moyo unoregerera pasina zvawaitirwa, pasina zvawaitirwa. Kumbira moyo unoregerera. Vamwe hamusati mabhadharwa muguta matinorarama vadikani, hausati wabhadharwa chikwereti chako. Unoti ukatarira hama yako moyo wako unorwadza, asi kumbira pamberi paMwari, asi kumbira pamberi paMwari, asi kumbira pamberi paMwari, asi kumbira pamberi paMwari. Wakaitirwa utsinye uchikura, wakaitira utsinye paunogara, wakaitira utsinye kuchikoro, wakaitira utsinye nemukomana, wakaitira kutsinye, wakaitirwa utsinye zvekuti ukatarira unoti handigone, handigone. Asi kumbira moyo mutsva, asi kumbira moyo mutsva, asi kumbira moyo mutsva, asi kumbira moyo mutsva, moyo unoregerera. Mutiregerere kudarika kwedu sekudarika sekuregerera kwatinoita vakatitadzira. Jesu, Jesu, Jesu. Kumbira moyo uzere nyasha, kumbira moyo uzere tsitsi, kumbira moyo unonzwira tsitsi, kumbira moyo unonzwira, kumbira moyo, kumbira moyo. Ukaona shirikadzi, ukaona nherera, Mwari ngaakupe moyo usingaseki. Mwari ngaakupe moyo usingaseki. Anoti nyengetererai vavengi venyu, regai kuvasiya. Wakakombwa navavengi vako, wakakombwa nevakakuseka, wakakombwa nevakakumanikidza. Iti Mwari ndibetsere, iti Mwari ndibetsere. Nyengeterera vavengi, regedza kuvasiya, regedza kuvasiya, regedza kuvasiya, regedza kuvasiya. Moyo wako ngaunyengeterere, moyo wako ngaunyengetere. Kumbira moyo une tsitsi, kumbira moyo unonzwira, kumbira moyo unonzwira, moyo usingatarise zvizhinji, moyo usingatarise zvawaitirwa, moyo usingatarise zvakawanda. Kumbira moyo wakanaka pamberi paMwari. Iti Mwari ndipeiwo moyo, iti Mwari ndipeiwo moyo, moyo wakanaka, moyo unoteerera. Iti Mwari ndipeiwo moyo, iti Mwari ndipeiwo moyo, iti Mwari ndipeiwo moyo, iti Mwari ndipeiwo moyo. Akatoti regai zvikurirane, zvichaoneka pakucheka, zvichireva kuti nyika yatinorarama ine nhamo. Zvikanzi ane nhamo anouya nezvigumbuso. Iye akati zvigumbuso hazvifi zvakapera panyika. Vanotitsamwisa havafi vakapera, vanotiseka havana kubviswa panyika, vanokunyeya havana kubviswa, vanokumanikidza havana kubviswa, vanokushayisa zororo havana kubviswa, vanokukonzeresa kutadza havana kubvisa. Asi kumbira moyo musha pamberi paMwari. Oti in 2023, Mwari ndipei moyo unokunda, moyo usingapere kutenda, moyo usingapere tariro, moyo usingapere simba, moyo usinganete kuita zvakanaka. Baba, takutendai in the name of Jesus, amen and amen. Noti panoti